Israeli achemera mambo, mambo wacho ndiwe. Uri bishi kutsvagiswa madhongi nemweya yetsvina. Uri mambo. Kuturunura korona kusiya tsvimbo yegoridhe kupinda musango tevera dhongi. Ndozvazvinoita upenyu husina chiprofita mukati. Nofa uchironda dhongi. Usha uubati. Ha! Nyaya iya is right. Zvachose. Zvachose, zvachose, zvachose. Ndoda unoitora zvangu ndichiona kwakatangira dzimwe nhamo dzakarekodwa mubhaibheri. Kune nhamo dzirimo dzakanyorwa. Israeri iri kuIsraeri nyika ichipikirwa kwavakazovimbiswa naMwari kuti ndichakuendesai nyika ichipikirwa. Mwari ndokubva kuti inoyerera uchi nomukaka. Kwakatozoda minana yaJehovha naMozisi nemakwenzi kuti apfute kuti vadzokere. Vakatanga variko. Vakambove vagari venyika ichipikirwa. Ndokubuda munyika ichipikirwa, ndokuenda kunyika yeHuranda, Mwari ndokuzovadzosera kunyika ichipikirwa. Vakatanga vari munyika ichipikirwa. Chakavabuditsa munyika ichipikirwa inhamo. Kwakauya nzara ikabata nyika yese. Asi Ijipita yanga yakomborerwa kare naJosefa. Nguva yokuguta Josefa waidyorera achichengeta matura. Zara payakazouya kwakasara kuine chikafu muIjipita chete. Kwete nokuti ndo kwakanga kusina nzara, nokuti ndo kwakanga kuine muranda waMwari. Urikuona ingarove kumwe kwese but pane waMwari ngainyenyeredze. Ndo murayiro waMwari iwoyo. Yakapoteredza Ijipita nzara ikati tinopinda sei muna Josefa. Zvino Josefa wasiya baba nemadzikoma kumusha. Kumusha kwaita nzara, mvura yarambira mudenga. Vakagara vakaona kuti panapa paipa, ndopanonzi Jacob ivo baba vevana vese vatikorufa. Vakadedza vakomana vakati vakomana mugere panapa tichifa nenzara. Ndakadzwa namakuwa kuti kune chokudya kuIjipita. Tikada kudya zviri pano tinofa nayo, ndava hapana chinodyika. Zvatashaya pano hazvireve kuti zvashayikwa kuchechi dzese. Tikaramba tangotsikitsira kuti Mwari muchatinzwawo tiri pano, tinofa nayo nzara. Nzara yepano haizi nzara yekwese. Jakobho anoti vanangu regai kuramba makangotsikitsira muchingoimba nziyo. Pane dzimwe nyika dzine chokudya. Vanoti kana vorova vhangeri yacho ine chikafu, inodyika, inobatika, inoraramisa. Ibvai pano endai munotora chikafu kuIjipita. Vakakrosa bhodha vakatakura masaga asina chinhu. Nokuda kwerunyere kupe chete vakangonzwa guhu rechikafu chiri muIjipita. Jakobho akairamba akati vakomana murare mudzimba nhasi. Endai kune chokudya. Tinoichengeterei nyika ichipikirwa iyo isina zvipikirwa zvaMwari? Endai munotora. Ndokusumuka, andide kunyanya kuenda kure nayo. Zvakaitika ndezvakaitika, vakazonotutana vese nababa vacho ndokubuda munyika ichipikirwa. Vakafora dzinza rese richibuda nyika ichipikirwa kunopinda munyika yeHuranda. Kwete vachinotsvaga muchinjikwa, kwete vachinotsvaga Mwari, vachinotsvaga chokudya. Chakapinza Israeri muHuranda
Vanga vasina kushaya mwari munyika ichipikirwa vanga vaina yeJehovha wehondo. Asi vaina mwari nokuda kwenzara vakamigrate ndokutakura namwari wavo nokuda kwenzara. Nzara inokufambisa uina mwari. Havasi kunotsvaga mwari kuIjipita, vari kunotsvaga mari chikafu. Aupagare panzvimbo imwe chete ndosangida kuti nditsanangure kushanda kunoita mweya wacho kuti unoshanda sei. Vakabviswa munyika kwayo yechipikirwa nenzara vachinopinda munyika yeHuranda nenzara. Huranda wese ukazoverenga Bhaibheri usakanganwe, usazoverenga Bhaibheri uchimhanya ungudzodzi vana vaIsraeri vakanga vari muIjipita vachitambudzwa naFaro. Bvunza kuti vakaendeswa nei. Chibage chisipo, hupfu hwapera, mafuta okubikisa adzikira, madomasi asingawanikwe mumuriwo. Nhamo ndo yakavasumudza ikanovapinza muHuranda, yakaipa nhamo. Kaipa, kaipa. Ndoda kumboita sendino handizive. Ndavanoziva kana uchishumira especially uri muno muAfrica muno unotoda kuti upihwe kumeso kune waya. Ndizvozvo netsvimbo yesimbi ndavakaita zvokutamba naro dhimoni racho rinoenda newe haridi. Ndavaenda sumukira pano ndeyanzi nyika haizvidi. Yandasumukira pano nhasi kukwirira masteps apa kumutsa generate zvanzi nebhaibheri nyika haidzide nyaya dzakadaro. Nyika navavakidzani havadi nyaya iri pano usiku hwanhasi. Chaiona ndaipedza kututuma kuchaitika, hurukuro dzichafamba uchaiona, ichapisa manje manje. Ndaipedza vachatanga ndopa uchatenda kuti nyika haidi zvinhu zvishanu izvi kana zvina izvi. Zvino pakairasa Josefa garai nyepasi. Jakobho anozotevera kwakaenda vana, auya kuzotorwa nevana zvikanzi hande munoona. Vazoziva kuti ariko akonzeresa kuti vanhu vagute ndewedu chaiwo hukama. NdiJosefa. Vakanochengetwa kuIjipita kwete nokuda kwemaEgyptians, but wavo wohukama mwana webwo ane indigenous gospel. Tendai venyu vemuguta renyu. Dai ndiri pano ndichiparidza ganda rakachena iri. Ungadai wamhanya kare wauya pano kuzochema kusurusarenda sumudza maoko netsoka. Ndochirwere chedu ichocho muAfrica. Takatya ganda kupfuura zvinobudapo. Ndambofamba newe zvishoma nezvishoma. Zvishoma nezvishoma. Vakatevera vakanogara munyika. Nekuti kune hama yedu yakauya kuno mwana wedu takabereka zano nderedu. Vakagara munyika iyoyo nokuda kwaJosefa. Asi pane misikanzwa yakaitwa nomukomana anonzi Josefa. Rimwe zuva ndokubva anodedza baba vake kuti vauyewo mupalace for the first time. Zvikanzi Faro. Faro akati chii? Ndina baba vangu vakatevera. Wakamboona madzikoma angu vakauya pai. Baba vapenyu. Zvikanzi uchireve ahati vapenyu. Vari kupi? Zvikanzi vari muGosheni. Vakauyawo? Zvikanzi vakauya. Zvikanzi ita kuti vapinde ndivaone mangwana mangwanani.
Joseph and Ogunotora Babalake Jacob. By chapter 47, verse 7, and open name Sarah. Why tika unonetsa kuzorapika futi. Jacob anotorwa anopinda mu palace. Duma duma ndokunokwazisana na Pharaoh. Ichipera kudaro nyaya Bible rinoti Jacob ndokuropa fadza Farao. Jacob ndokuropa fadza Farao. Farao has munhu izita rebasa. Farao is system. Inosunga vanhu nokuvaisa muhuranda. Iyo system yenzara nenhamo ndokubva yakomborerwa na Jacobo. Saka Farao kubva zuva raaropafadzwa akanyaso komborerwa kuti ufaro hwake hupfuurire pamberi. Uchazoona pamberi apo kuti Mwari akadeedza Moses. Moses achatambura na Faro. Faro regedza vanhu vaMwari vaenda asingadi. Ndavaka komborerwa. Minana yakaitwa matachika akabuda akona kutaura mvura dzikaita ropa. Faro achingobheja ndivaregedze. Vana vaIsraeri vakachema nenhamo nokurohwa. Josepha wafa. Hakuna akagona kuvarwira kubva muruoko rwaFaro nekuti wakanga akomborerwa. Ndozvinoitika kana nzara ikaropafadzwa nemadzibaba. Yakunetsa kupedza izvozvi nekuti una sekuru. Kwete sekuru chete nambuya vacho. Kwete nambuya chete nekuchechi kwawakaenda. Kune mufundisi akaropafadza kushupika. Mukanzi nhamo ndokuwanda kwaMwari pamunhu. Faro wenyu achakunetsa imangwana uyu. Ndambobvunza mubvunzo iwoyo. Kuti vanhu vese vanotenda kuti Mwari ndiye muridzi wenhamo. Sei vachida kurwa neshungu dzaMwari dzenhamo. Ndava Mwari kana achida nhamo ndoshungu dzaMwari dzenhamo kuvanhu. Saka nhamo ikawanda munyika vanhu vanochemerei kudaro. Kana uriwo mwoyo waMwari wokuti vanhu vashupike. Mubvunzo munovhoterei. Nhamo ikawanda munyika sei vanhu vachiti handei tonovhota. Ngatibvisewe ngatiisewe. Muchibvisirei iwoyo. Muchiisirei iwoyo. Isiri naya yenhamo. Zvamunotenda mese makabvumirana kuti hey, kuparidza vhangeri hazvinei nemari. Munovhoterei muchibvisa uyo. Muchiisa uyo. Munotizirei nhamo. Kana dziri idzo shungu dzaMwari pamusoro peupenyu hwenyu. Kana Mwari achida kuti vanhu vashupike. Panotodiwawo nehurumende inofasilitata shungu dzaMwari. Kana nhamo yawanda, Farai nevawanza nhamo. Sei muchida kuchema nzara kunzoko. Mauya muchechi. Hamudi kuti nhamo ibatwe. Tinoibata manhera anhasi. Shamari nhasi wapinda mutheater. Fava zvako unovhika. Zvigero netsono nemishonga tinazvo. Pandinopedza newe uchanzwa muviri wako wareruka. Kuti varume ndaita sendakatakura masaga mwee tsvina iyoyo. Uchibva panapa uchatanga kubatwa parunhare. Nevakambokurasa vachikutsvaga ndakanzwa kuti ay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 
Ichiri kutanga kai. Manje, manje.